Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paZerare 263. Pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. First update yandakakubatirai update iyo yabuda nekubhendi rababa Alec Macheso. Ndakusiyai muchiona video, wapedza kuona video tozvorofika comment section. Ngatichemei tariro kune avo varasikirwa nehama yepedyo. Muri yeZimbabwe zvinorwadza zvinosirisa, zvinhu zvatinge tisina tarisira nekuti munhu uyu ari kunzi akarwara nezino DSRA akabva afa. Bekubhendi rababa Alec Macheso. Ngationei zvizere. Kutonga kwaMwari hatingazvirambi. Tanzwa zvakare kuti bhendi rababa Macheso varasikirwa na vocalist wavo ainzi Mukoma Barnabas. Bhendi revanhu ratoshota zvakare. Tozvipa mubvunzo kudarika mhinduro kuti nai munhu yari kungonzi akangoti zino yechisarai. Zvinhu zvakuitika munyika medu zvimwe zvacho zvichiri zvega here. Ini paipe ndo pandotaura kuti kune mhepo varoyi variko hama dzangu, kune varoyi kunzoko vanhu vanoramba izvo. Uyo hanzi afawo nezino, zuro ndezuro tiri kubva nochema mhuri yekurasikirwa nhasi konzi Mukoma Barnabas vabva vafa nekuda kwekuti hanzi vakangoti zino ndokutenda kuchipatara ndobva vatofa. Next update iyo yemukadzi uyo abuda achishungurudzika. Ndichakusiyai muchiona zvizere, wapedza kuona zvizere wotaura zvaunofika comment section. Kana usati wasubscribe gara wasubscribe nekuti uri kudya iwo anonzi manonoko. Ngatinzwei zvizere. Mamukase kuvana vekumusha kumatimana ose enyika kwamuri. Ini nhasi handina kumuka zvakanaka. Ndine nhau yevamwe gogo vanonzi Gogo Chiyera Gwavava kana kuti Lydia Gwavava vanobva kuHwedza kwaSadza kudhuze nekunangabhoko. Zvavakaita musi wa25 March vakauya kuinbox yangu vakati, mwanangu, ndokumbirawo kuti uite sei unditengeserewo peji rangu. Vana vangu vandirambidza kuuya paFacebook vati Gogo makura, chiregai tikutengere mushini wokuruka majusi muite zvokuruka majusi. Ndikatovati makorokoto maitirwa zvakanaka nevana. Zvikanzi ya. Ndikati aiwa, nyorai nhau yenyu kuti muri kutengesa peji renyu rine mafollowers akati rakavhurwa matuzi api uye riri kuita mari. Vakabva vanyora Gogo vaya nobva ndaposta paprofile yangu. Zvisineiwo pasina kana nguva pane umwe musikana akarida achibva atouya kuWhatsApp kwangu nekuti ndandagara ndine namba dzake kuWhatsApp pane zvataitaurawo hedu mazuva aperawo. Saka akatobva atondifonera akati, sisi ndiri kuda peji rapostiwa iri. Ndikati aiwa, hapana chakaipa, chirega ndikupe nhamba dzaGogo vacho mubve madini mataurirana. Vakabva vataurirana, pasina nguva musikana uya akati aiwa tawanana, ndakucreata Ycode iya yanotorwa kuShoprite, vazhinji vanoiziva muno muSouth Africa. Akabva aicreata akati, sisi ndakuitumira kwamuri imozova forwardira nokuti nhamba dzavo dzeWhatsApp hadzisi kubuda zvakanaka pafoni yangu. Ndikati aiwa, hapana chakaipa. Akabva andiforwardira 2000 rand iya, ini ndichibva ndaforwardirawo Gogo vai nokuti kwangu dzaibuda. Ndakavaforwardira ndikatovaudza kuti monotora mari ipai muShoprite, mongosvika moti moda kutora mari Ycode paMoney Market. Vakati aiwa zvakanaka. Vakabva vaenda vakanotora mari iya. Vachidzoka ndakabva ndabata musikana uya ndikabata Gogo ndikati takuda kuita matransfers ekuti imimi moenda papeji paya tobva taisa musikana uyu papeji with full access. Ndozvandakavaita. Vakabva vaenda papeji paya. Gogo vai vakati maoptions acho handisi kuita sei kumaona. Ndakabva ndaziva kuti aiwa harisi page iprofile. Ndikati no, paitika mistake Gogo, profile nepage zvinhu tu zvakasiyana ende inini handizivi chakandibata kutaura chokwadi. Ndakangovhunza zvokuti vavhurirwa matuzi api. Ndozvandakabvunza kuti vavhurirwa matuzi api, handina kuzobvunza kuti vandipe proof yekuti izite page kana profile. Saka zvadaro ndakaudza musikana uyu akati aiwa vakoma, ini handisi kuda profile ndoda page. Ndikati chirega ndibate Gogo ndivaudze kuti iwewe vaitire Ycode vadzose 2000 iyoyo. Ndakabva ndavabata Gogo vaya ndikati Gogo, musikana uyu ati hasi kuda profile une page zvinhu tu zvakasiyana. Zvikanzi manje ni 2000 rand iya ndatoita sei ndatoishandisa. Ndikati manje toita sei, zvikanzi chatotaura nemwana womunin'ina wangu kuti vanoita sei, ndine vana vevanin'ina vangu. Handisi kuziva pamwe Gogo havana vana, handisi kuziva nokuti vaingotaura zvevana vevanin'ina. Saka vakabva vataura nemwana womunin'ina uya the following day. Zveshuwa akatsvaka 1000 rand akadzosera musikana uya. Saka iye zvino mari yasara 1000 rand. Zvadaro vadzosera musikana uya 1000 rand. Pakabva pauya mukomana anonzi Zim Trending News. Ndofunga vazhinji munoona peji iroro rakanzi Zim Trending News. Akati sisi nokuti totaura tose kuWhatsApp pane munhu ari kuda profile. Ndikati Mwari vakanaka. Ndakabva ndangofunga Gogo vaya
ndichida kuti vakatengesa profile riya vobva vadzosera balance yemusikana uya vosara neimwe change. Ndakabva ndabata gogo vaya nekukasika ndikati gogo pane munhu ari kuda profile saka regai ndimupe nhamba dzenyu mutaurirane. Ndakabva ndapa Zim trending nhamba dzagogo vaya vakataurirana vakachajana mari dzavakachajana vakapa umwe munhu aida kutenga profile riya. Gogo vakatobhadhagwa 2500 handika. Saka vabhadhagwa 2500 pane kuti vachidzoka kwandiri kuti vati mwanangu profile riya raita sei ratengwa havana kudzoka. Indakatozobvunza uyo wandandapa nhamba dzavo ndikati ko zvazodii zvikanzi vatonanikira profile ratengwa vatobhadhagwa 2500. Ndopandakavabata gogo ndikati nai gogo komadii kudzoka kwandiri mandiudza kuti ratengwa nondoda kuti imimi mudzosere musikana uyu mari yake. Vakabva vati handozviziva ndomudzosera. Mangwana musikana uya akaita order havana kumupa mariya. Izvozvi takuvabata vari kungochinja manhamba. Vakafona nenhamba yavanobva vandibloka ine musikana uya. Mangwana vofona neimwe vondibloka ine musikana uya. Saka tokumbirawo gogo kuti mudzose 1000 rand. Dzosai 1000 rand yemusikana uya. Inga ndaizama kukubetserai 1. Ndakazama 1 nepandaigonawo kukubetserai. Chidzosaiwo 1000 rand yemusikana uya akatenga profile wenyu pakutanga. Imi makapuwa 2500 makugwadziwa nekudzosa 1000 rand mosara ne 1.5. Zvakanaka here izvozvo. Zvinova kungoti nhasi vakafona nerimwe line vobloka ini nemusikana uyu. Mangwana votsvaka rimwe line vofona kumusikana uya vobloka ini. Zvakanaka here izvozvo muri yeZimbabwe. Lydia Gwavava kana kuti Gogo Chiera Gwavava ndokumbirawo kuti mudzosere musikana uyu mari yake. Handika munozvidanira munyama nezvimwe zvinhu nemangokura kudai. Kuzvidanira munyama mumhuri nokuti mwana uyu everyday ari kugunun'una. Ndichataga page rako panapa. Last update iyo yavakadzi vemukando iri kupisa yazokonzeresa kuti umwe munhu atange kurwara nenjere. Dakusiyeni muchinzwa audio wapedza kunzwa audio tozonofika comment section. Much love. Chinoi kune madzimai vakaita mukando. Vaita mukando. Mari yavo yange yasvika pamari inokwana kuita iyo 4800. Yes. Okay. Vachiita zvekupanana mari vachidzora kwayaichengetwa kudura uku. Mari iyi yakangomuka yanzi mari haisi kuonekwa, mari yabiwa. Mari yakabiwa rini? Paitaurwa kuti mari yakatanga kushayikwa panga pachinzi panga papera about 23 days zuva raitaurwa kunzi ndozuva ndikashaya mari. Komange muri kupi nhasi tichiti tiri kupa vanhu mari ndo pamakutaura kuti dzichauya nhasi ndodzichapiwa vanhu kodzagara dziri mudura. Mari kanzi no ndinokavhirai ndobva kwaita mwedzi ndobva kwaita kwepiri kwebva kwaita kwetatu iko zvitapinda mumwedzi wechi4 mari haisikuita sei haisikubuda. Ende vamwe vari kuda kuenderera mberi nemukando vanga vachiramba vachibvisa imwe mari kuchibva kwazoita vamwe mai vanoti iwo inini aiwazve mari yemukando imari yangu inini yandinozodzorerwa yandinoshandisa. Kana mati imimi mukandomire munofanira kudzorera mumwe nomwe mari yake. Uyezve takawanda takatiripo 16 pa 16 apa hazvire kuti vanhu vese vagone kuchengeta mari but tinosarudza painochengeterwa nokuti tiri vanhu vakakwana taita mameetings edu. Saka tiri kuda mari. Amai vakataura mashoko ava vachibva vanzi munozviziva kuti 1 ndine mari dzangu, 2 ndine mwana anoshanda basa repamusoro ndinogona kutora mese mukakandwa mukati. 3 kana zvanetsa muchazviona. Yes. Amai vakaudzwa mashoko vakati mashoko ese amuri kutaura aya muri kundivhundutsira, muri kundichichidzira pamusoro pemari yangu. Ndiri kubvunza mari yangu. Ndimi maifanira kutozvininipisa chikonzero ndimi makashandisa mari yevanhu zvisiri pamutemo. Zvatakaronga nezvatakataura si zvamuri kuita. Kana muchizotaura kuti makashaya mari after 23 days pacho kumapurisa kwamainda ndekupi kuratidza ripoti kuti makabirwa mari. Hapana. Ndimi makatibira mari. Amai ava vakuda kuti uenda kumapurisa ivo kuti uri kundipomera kuti ndakaba mari. Zvikanzi aiwazve tiri kuda mari yedu. Amai apa vakaudzwa kuti muchazviona vachisvika kumba amai vatanga vakutosungwa nemakavi. Amai vachanzi zvakanaka nyaya yemari vari kutaura nyaya dzemari chete, vari kutaura nyaya dzemari chete. Amai vakutobvisa hembe, amai vakutobvisa hembe, amai vakutovharirwa mumba vakutosungwa. Mwana wavo ari mukati meguta reHarare abva afonerwawo. But mwana uyu manje
ndiye angaine tsika yekuti amai vake pavanoti mari ndiye aivakandira achiti mama ndiri kukundikana kukusumudzira zvinhu zvamunoda joinai mukando kana muchinge majoina mukando pamuchakandirwa imimi muchasimuka uyezve kana makandirwa mari yakawanda mari iyoyo musazoishandisa muchinodzorera kumukando ndicharamba ndichienderera mberi nemukando kusvikira makandirwa katatu imimi yenyu munenge muchikwisa mudura renyu kana riri business motaka business kati pamuchakandirwa katatu ndo pandichazomira ndinovimba munenge masimba ndizvozvo madzimai anga ari mugrupu remukando vanga vari vangani 16 paivafanirwa kakuti vazogowana mari munhu ega ega aifanira kuwana mari mari yacho ise pavakaiunganidza vaiti yaisvika 4800 pati pane imwe mari inosara yekuti panouya kuzoisa vanhu mari pane mari inopiwa futi vamwe mari yakazosara chete imari yanga yapiwa vanhu nguva iyoyo imwe yese yanga yabiwa yanga freezer right zvadaro mwana uyu anzi kuti mai vake vari kurwara akangoudzwa kunzi mama vari kurwara achibva ati itai kuti vauye kuno guta reHarare ndo kune madoctors saka vakarwara vari padhuze ndinenge ndichivaona ndichikumbira kubasa ndichimhanya muchipatara zvikanzi no marwariro amama vako azviite kana uda kuti vaende kuHarare uya nemotokari yako uzovatora zvinotora nemotokari yako chii vanhu vairamba kutaura kusvikira mwana dhiraivha motokari aenda kuchinhoi ari kunoona mai vake ndozviri ari kusvika rugarwa pasi ari kuudzwa kunzi ndo nyaya yachona akati wow mwana achibva ati allright ndishedzerewo hama dzamai vangu ndibva kushedzewa hama dzamai vake zvikanzi ndo zviri kuita mama amai vari kurwara kutema kwemusoro kurwara kwemudumbu kurwara kwese kunoita kuti amai vanzi vari kurwara zvine zita ndinofanira kukuzivisai hama dzaamai nokuti baba vakashayika saka ndinokuzivisai semwanakomana ndii ndakasara ndichengeta chi mai vangu ndo marwaro ari kuita but ndati munzwe kurwara kuri kuita mai marwaro akuti amai ndiye kuti ndavetera mari sezvizvi but mari yakadyiwa but pamusha uyo ndo pane mashoko abva ekunzi muchanozviona saka imimi sekuru hanzvadzi yababa yaamai mudzimai wenyu ndomukumbira kuti auye pano nekuti pane vamwe vanakomana asari naamai vangu 2 days waindada mudzimai amai munhukadzi akakundikana kugeza vane action yavanotora vakakundikana muchimbuzi vane action yavanotora nekuti vanhu vese ava vanakadzi kana masiya mwana wenyu pano ndinozviziva kuti paukama hwavo ini ndakudzokera kuHarare ndine zvishoma zvandinoda kunoita ndidzoke ndichizobatsirana namama avo mwana achibva dzokera mukati meguta reHarare achinodzokera mukati meguta reHarare ari kunzwa kuti amai vangodona pasi rechinhoi amai vangodona pasi kubva kuseni but vamwe vari kutoti vafa vamwe vari kuti tikadaiso tinonzwa kuti vari kudziya panga pasina mari anosvika achiti ndozvavari akanouya nemunhu wakauya naye zvikanzi no hapana havana kufa vane mhepo yakavafukidza zvikanzi izvo mukati megrupu iri mune vanhu vanokwenda kuita 4 vakadya mari ishi pasikisini paya ende vanozvitemba ende chokwadi mashuke kuti uchazviona aiwa zvitoripo but apa pari kubuda 1 anozviti iye akasimba kusimba kwake akuzi kweusiku kana kuita sei chete inyaya yekuti anozivikanwa munzvimbo kuti ane mwana anoshanda kwakati plus iwe unoti mari but vanhu pavakati mari amai vari kurwara ava vakati kana muchizvitimi munoziva tine mari chibhadharai kamari yevanhu kuti mutauro usaite sei usasimuke svikanzi mati munoda kuona muchaona kuti mari iyi kunyange kuri kunzi inodzoka munoitya here achibva asvika zvikanzi izvo ndiri kukumbira mai nemunhu wakaya naye kuchibva kwatorwa mai mai vachibva vaita zvekuiswa mublanketi vaisirwa marasha neblanketi vari muna marasha imomo vachibva vatanga kutaura mazita mazita aitaurwa aya aita sekunonzi amai vane munhu ari kutaura kwaari but vanhu vaitaura pana mai ava vaitaura vachiti tiri vana makuti rwadzisa imimi tatumwa namai vedu tanzi isusu hatingambouyi panapa isusu todzoka tisina nyama amai saka matauriro aita mai ava vaitaura vachitaura senge vane mutauro wakasiyana iri shona yese but maitonzwa kuti toni yemunhu anga achitaura aichisiri yakutaura iko zvinozvo apo ndi 3 groups dzichitaura but vaiti vakazobvunzwa kunzi mabva kana muchiti amai venyu mabva kuna amai ani wobva wataura mazita akazobuda zvakare ipapo mazita evanhu 4 zvakare
anga ataurwa aya nemubatsiri angataurwa nemubatsiri kuti kune vanhu 4 but mubatsiri anotara mazita akakuti ndikuona vanhu 4 but mhepo yabuda apa ndiyo yakasitaura vanhu ukaita 4. Okay, ndoda kunodzoka nechi ndoda kunodzoka ndichibatsira mai. Asvika kumba kuya mubatsiri atora aisa munhu mumarasha vari kuchema but munhu ari kuda chichinja matauriro anokwana kuita vanhu anokwana kuita 4 vachidza kuti vanhu vachidza kuti tatumwa namai vedu tanza tidzoke tisina nyama tofanira kudzoka tine nyama. Magrupu anokwana kuita 4 but vanhu pavakataurwa manje amai vachibva vabudiswa vachibva vaiswa panze. Ndobva mwana abvunzwa nevamwe ukama vanga varipo pakabva panzi nyaya yakuti kapana pa urwere uwo hauchisirwi pano chete kana wakusanganisa mangu mazita mangwana azvimire musha zvedzai vakuru vakafanana nematsabhuku. Okay, vauye pano nekuti kana vari sabhuku vane mwana munhu ari kurwara ari muno mwana wavo ari kutaurwa mazita zvakare mwana wavo but pane mumwe mukadzi aibuda zita rake asiriwo muvillage umu ariwo munext village asi chaive chokwadi kuti mugrupu iri remukando arimo. Okay, ndobva vashedzwa vashevedza kudaro sabhuku vakati inini handikwanisi kumira ndichishevedza vanhu avo vari kutaurwa nemhepo nokuti mhepo iyi zvakawandisa tikatora mai ava izvezvi vakanzi ngavaende kuchipatara tinogona kusvika richinzi pamwe njere dzavo dziri kukanganisika. ichokwadi. Saka mhepo iyi iri pazira ndoita mutemo ndotya ndoita senge munhu ananga munhu hamuna imwe nzira here yamungashandise kwete yemhepo nemazira ndoita mutemo zvikanzi zvikanzi nemubatsiri kana zvakadaro mwana tinogona kukuisa patsaona yekuti vanhu vese ava mangwana vanomira vachiti zita raibuda taipumwa. Dzimwe dzenguva makaudza munhu ari kurwara kuti ataure mazita evanhu nekuti nyaya iyi yagara iri kubva kumashure vanhu vachinetsana nenyaya yekudyiwa kwemari. Saka zvada kuita panapa ndezvekuti ngatizame kuita chine zvinhu zvinoraramisa munhu. Kana mari ichinzi yanyura zvayo but munhu aita sei ararama mukurwara. Right, sabhuku adzokera kumba zvikanzobatsira zvandandichiita panapa ndezvekuti tivhare mashoko ekutaurwa kwevanhu asi hatimirizve kuti isusu munhu ari kurwara uyezve chakakonzesa kurwara chii nokuti chakaita kuti arware ndiyo mari yake yaida. Kana akapora mari yake isina kubuda anogona kufa nestress kana BP. Zvikanzi ngatiite zvinhu zvedu zvikanzi right amai munoziva here vanhu vamakatamba navo round kana kuti vari mugrupu. Zvikanzi ndinovaziva. Zvikanzi kurati chirege zvinyi kutaura pindai mumarasha taurai nezwi ramunonzwa imi muchikumbira zvamuri kuda kuti muite muri imomo ave munhu akuti asingakunzwa zviri nani vachibva vapinda imomo ndobva vapinda imomo. So amai vakapinzwa 7 times vachiti vakapinda vobuda vakapinda vobuda. Right, zvinhu zvakatanga kuitika kuma10 kuseni kusvika kuma3 kumapasi 2 kuchibva kwauya mumwe murume 1 anove ane mukadzi ane zita raibuda apa. Okay, ndobva auya aine 1200 years. aizvi zvikanzi inini ndauya panapa chandisingade mutauro ndiri kungonzwa mashoko ari kungotenderera kuti pakudyiwa kwemari mudzimai wangu anenge ari muchikwata ichi. Zvikanzi right pakataura mudzimai wepana ava mari kana kuri kuti munouya nayo hamuuyi nayo panapazve nekuti iri raundi ine vanhu vakawanda. Zvikanzi vari kunongedzerwa ari kunzi akadya mari ndemumwe ari munyaya yekutaurwa. Saka tikaenda nemari ikoko inogona kushayikwa zvakare. Ndabva ndati ndiuye kuno kune munhu ari kunzi ari kurwara nekuda kwemari. Zvikanzi munhu ari kurwara nekuda kwemari iyoyo munhu ari kurwara nenyaya yebhati akambotanga kutaura nyaya yemari achibva azorwara. Saka kuti ari kurwara nenyaya yemari hazvizvo. Murume achibva pamba panekuenda kwasabhuku achindosvika kwasabhuku achibva ati iye sabhuku ndauya nemari zvandauya nemari ndambodarika mushure nezuro mekunzwa kuti mai baba vari kurwara. So zvandauya panapa ndezvekuti inini kumba kwangu inini marwariro ari kuita mai vaya ndo marwariro ari kuita mudzimai wangu. But mwanasikana wangu inini ari muraundi imomo atondiudza inini kuti teti mama panyaya dzemari idzi ndevamwe vakadya mari iyi. Saka inini ndangotora mari mumba ndobva ndauya. Sabhuku akati inini handimo mugwishi handimo muraundi. Zvamungaita mindi zvekuti mungatounganidza vanhu vese vanga vachitamba vanga vachitamba raundi iyi vasati vabva kwasabhuku ikoko
ndobva asvika umwe mwana achimhanya zvakare kwaSabhuku zvikanzi mama vari kumba uku vari kutaura nezvemari kuti mari ndinoita sei nini mari ndakasvika ndege rini ingaoneka chika namainhengi paka pakutaura umwe 1 wechi5 anga asipo aitaura vamwe 4 vesava kusanganisira iye but anga kutaura rimwe zita zvakare remumwe munhu 1 but mumwe munhu anga achitaurwa zita apa neuye auya kuSabhuku pamusoro pemumwe kanga anga asimo muraund zvavanga vakuita vari mukati memukando umu vaitotora mari iyoyo vachitombadzurisa vamwe vanhu kunze yodzoka yawanda yavo voisa mugrupu iwosara nechenji asi achishandisa mari yevanhu so uyu munhu anga akutaura chenzi ndeumwe munhu kawega pavanhu vanga kambadziriswa ndiye umwe munhu anga achirine mari asati aidzora anga akutaura kuti zita rake kuti naiye ari muraundi ataurwa kudaro murume wake anga aripo akamhanya kunotora mukadzi wake akati aiwa ini ndakakweretiswa mari namai havana kundiudza kuti mari ndechi ndiye mukando rakavira zuva mukoma KB vanhu vese vakuhukura midzimu kusasa munhu akapedzesera manje ndaamai vekutanga vekuudza munhu kuti uchazviona amai vavo vachibva uye panga pakaungana vanhu zvikanzi ndiri kuzviona pano zviri kuitika munhu akashedzwa pano ndiye ari kukonzeresa zvinhu izvi asi nyaya yakavinga iyi anga akananga inini chikonzero ndakananga nenyaya yemari zvikanzi inini pandakauya pano handina kuuya nenyaya yemari nimubatsiri ndakauya nenyaya yamai vairwara asi kana mimi muchiti kurwara kwaamai ava kwaikonzereswa nenyaya yemari yemukandi zvikanzi kwete vachikubuda yadhi mukoma KB vakupisa imbe ivavo vachiva kakasimba ivavo mwana wavo manje uya anoshanda muchinho imomo achiita basa rinozivikanwa rainzikana mukada kundinetsa mese munopinda mukati mwana wamai ava mupurisa ari mukadzi anoshanda muchinhoyi ndobva afonerwa mai vako varwara achisvika haana kunonoka achisvika mukoma KB ndobva achingosvika akagamuchirwa chenzi mwanangu mari achibva akangobvunza vanhu kuti mari yacho imbori mari ndobva yataurwa ndobva aunganidza vanhu zvikanzizvo ini chandiri kukumbira ndechekuti vanhu kana mune zvamaitirana munogara pasi moita nyaya madzimai vamwe kuunganayo zvikanzi mai vako vairamba vachiti vanovimba newe vanotemba newe nhasi tisunge hazvina kutenderedzwa nzi nhasi tisunge zvikanzi aiwa isinyaya yekusungana zvimwe zvinhu zvinenge chitero tinenge tisikazvizivi mwanayo achibva aenda iye achibva anotora mari akauya nemari 4800 cash tisingaverenge mari yakamboya nemurume uyu achiti mari yemudzimai wangu achibva ati dzimai yemukando mari yenyu iyi yandaisa apa kana kune vamwe vangasati vaunza mari inogona kunonoka kuunganidzika panapa tichidimwe chainanhenge kana kune vanhu vanga vachiri nemari ndiri kukumbira vanhu vane mari idzodzo vozopa inini ivo asi muenderere mberi nechi nemukando nekuti mari ndete sei ndadzosera vanhu kuno pasina 4 hours vamwe vese vanga varight amai vemwana uyu macha ndo vakasara manje vachiri kurwara ndo vakazoenda kwaSabhuku akati Sabhuku zviri kutaurika panapa zvimwe pamutemo hazvitauriki zviri kutaurika nevanhu kana kuti zvatiri kuona zviri kuitika tagona kunge tichizviona but pamutemo hazviite sei hazvitaurika ndiri kukumbirawo ndokupaiwo shoko inini mondikandirawo bembera kuvanhu vakarwara vanhu vakadyirwa mari nevanhu vakadya mari muchivaenzanisa kuti kana zvinhu zvavo zvaanani vese ngave vanhu ngutamba ndavachate zvakanaka ndiri kukumbirawo mai vangu vemunhu akafanana nevamwe pakurarama kwavo iri nyaya yekurwara kuchibva kwatorwa uye anga chinzi mubatsiri uye taku apanduka mukoma KB saka muri kurevera kuti ndiri kurwarisa maya mandipuma ini ndakauya pana pamai vachirwara mai vane munhu wavakambotaura vairwara kana vakangotsvaga mubatsiri kuzobatsira nhasi taya kuzobatsira mai ava ivo vakurwarawo waiSabhuku makukumbirani kuti munhu ngapore mandipuma Sabhuku akati pindimuka aiwa ini ndiri kukumbira zvangu ndaita zvokutumwa semukuru wenzvimbo asi ndiri kukumbira regerero kuti kutuma kwanaita kana ari mashoko akaipa mundiregererewo ndangotumwa sababa kwete kuti ndakatsigira kuti kurwara kweuyu kuripo kana kurwara kweuyu kuripo aiwa ndaiswa semuyananisi kunyangwe amai vamakauya kuzorapa musati mauya imimi pamakauya futi imi mucharapa handi makandida nawo
pamakanidana payapaya ndaingoonawo zviri kuitika muchiti masita ari kubuda apa but ndaingomira sababu yemunzvimbo ndikatikuudzai kuti handikwanisa kugamuchira nyaya iyi kana ine masita evanhu nokuti mutemo wenyika unoramba. Yes. Saka apa pandatumawo zvakare apa ndandiri munhu kungoyananisa sababa handina kuziva kuti pane chava nemashoko aya ndichanzi ndatokunangaiwo ndinokumbira ruregerero zvika ndichidzokerai kumba kwamai vavo mozotiudza zviri ikoko vachisvikeko zvikanzi varaiti. Saka mukando wakuenderera mberi mwana uyo achibva azoti amai iyoyo mari yamakakanda mumukando nemamwe muchita pamukando zvakwana handichadi kuti mutambe mukando asi mari dzevanhu musatore mari muchiti ndabuda mukando ingosiyai. Saka nezuro ndopainzi amai ava vakabuda mukando vamwe vakuenderera kumberi. Saka apachisina munhu ari kurwara. Amai vaya vekuchidzira vanhu vave right but ndo vakabuda mukando.